kudzwa nemiri yose zvirambe zvidzokera pachigaro chaMwari asingafi, asingaperi, asingashanduki, asingafambi rwendo, asiri mutsauro wevanhu, mutsvene-tsvene paugaro hwake mutsvene. Akati hongu hakuna anoti kwete, akati kwete hakuna anoti hongu, akasimuka hana anomugadzika pasi. Ngaatore mukurumbira, atore mbiri yose, atore kukudzwa kwose, atore kunamatwa kwose, nokuti ndimwari. Nyasha dzake hadziperi, simba rake hariperi, rinosvika kumarudzi nemarudzi. Ngambosimudzirwa mangwanani anaya, ngambokudzwa mangwanani anaya. Izwe mamwe mazita ese aderedzwe, mazita ezvitema ngaatsvakwe, mazita ejuzu ngaatsvakwe. Tosimudzira zita riri pamusoro mazita. Nhasi musi wa1 December. December unondiitira zvakanaka. December ndiye anoita kuti January atange. Ndine umwe mufaro wandinawo. Satani aifunga kuti apedza nenyika, Satani aifunga kuti apedza nevanhu, asi mwezi uyu ndinomudira kuti tinoselebreta kuuya kwaJesu panyika. Dai asiri Mwari isu. Dengarina Mwari anoda vanhu, ngavakudzwe mangwanani ano. Ipapane ndichitenda kuti pakuuya kwaJesu kune zvinhu zvakawanda zvaakauya nazvo pakubarwa kwake. Saka ndinotenda kuti sizeni ino ine zvinhu zvakawanda zvinouya nokuda kwaJesu. Ngavakudzwe mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Toda kuremekedza munhu waMwari ari pakati pedu. Ukasakudza ukudzwi, ukasaremekedza uremekedzwi. Toda kuremekedza mufundisi tivafukidze vane zita randinoshandisa ndichifamba naro kwakawanda. Unozoona kuti vhakere rangu rinogona kuzotangira ipapa. Seneme yangu yandakabarwa nayo ndikakubvunza izvezvi ndichano ndakamboitaura vamwe vacho havachaizivi, asi vanhu vanomboziva kuti tivafukidze. Kureva kuti maifanira kunge mazita edu ese asingachazikamwe. Vanhu vakuti vakakuona voti uyu muKristu, nekuti takatengwa nemutengo unodhura. Kana marima US achigona kuti nditengwe ndonzi ndiri wekwatiwafukidze, wati muropa raJesu. Daita kukudza murume zita raJesu. Haleluya. Tinoda kuremekedza mufundisi tivafukidze. Tinoda kuremekedza vasenior elder, baba makazi vanotitira zvakanaka pachechi pano. Mwari wekudenga arambe achivasimudza, achivaitira zvinhu zvakanaka. Ine Mwari wangu ndomutemba kuti kunyange gogo wabata mudonzvo, Mwari anoita zvinhu zvinoshamisa. Kana akagona kuti mbiyazara vabata mudonzvo vabare mwana, pailoji yakuramba, Kaino vachiramba. Mwari vanoparidza nomutenda. Baba sekretari tinokutendai pamwe chete namama vari kumashure. Ndaona kuti munhu anolidha anofanira kungoziva nevanhu vanomutodza, because pauya baba moyo watanga vati mbonyatsorovai maoko sezvavanoita. Ndozvazvinomboda muchechi. Ukaita zvinhu zvakanaka panofanira kuva nemunhu anokutodza. Ipo pano pachechi handisati ndaparidza kusvika ndava nemunhu anonditodza. Ndine munhu ari kundinzwera, ndine munhu ari kundinzwera. Lidha chaiye unonidha vanhu. Mwe mose fundisi vakambotaura tiri kune imwe chechi zvikanzi mukadzi wangu anenge asati aparidza, kana akaparidza achigumira pandakagumira. Because kana ndatrena munhu anofanira kundipfuura, ndo panoonekwa leadership yangu. Saka Mwari akuitirei zvakanaka. Baba Kambuma, Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka mama.
chechi inonditira zvakanaka kuzvininipisa kwevanhu vari pano kunounza umwari. Ndiri kushuvira kuti kunyange Jesu chaiva Mwari akazvininipisa kusvika parufu rwekuchinjikwa. Kuzvininipisa kunobhadhara. Baba namai Mfundisi Kasindi, baba namai Mdhikoni Mudzimu, baba namai Chapananga, madhikoni edu, baba namai Macho, tirwe zvakanaka, baba namai Nyamondoro, Sunday School Superintendent vedu, munotitira zvakanaka. Ko vanagogo chete, vanagogo kaimboswedera yapa, ndikufaririka. Nhasi izuva rekufara, sikanyatsoswedera yapa ndikufarire vanagogo vedu. Vanagogo tinovada, vanagogo tinovada, kutiwo vanagogo tinovada, vanagogo tinovada, kutiwo Mwari achipanyasha. Tinokufarirai chechi yakabhadharwa neropa raJesu. Hamuna kutengwa nezvinowora sirivha kana ndarama, makatengwa naJesu neropa pamuchinjikwa. Kunyange aiva Mwari ana kuti chinhu chingabatisiswa, asi akafa nokuda kwedu. Boys dzangu muripo here? Timbofarira boys dzamama handiti? Musi watakapedzera kuita all night prayer panapa, vanhu vanga vashanya vakashamisika vachiona ndichifarirwa neboys redu repachechi panapa. Mwari akuitirei zvakanaka girls, Mwari akuitirei zvakanaka. Ndinokudai vanasikana vangu, Mwari aramba achikuitirai zvikuru kudarika zvamunofunga. Iye Mwari akandisimudza, ngaakusimudzei kudarika inini. Zita raMwari richikudzwa. Vana mai muripo here?
masoja emuchinjikwa tinokufarira izvo kutodaro nezuro nainzi dai machipinda sande kuno mumwe munoona mufundisi ari kuchipinga akati paridze kuno kune ati zvekuno handichaparidzi musi wesande ndofanira kunge ndiri kufountain of life kune vanhu vanotida nemwoyo vanotida ndakadaro chose Mwari tirwai zvakanaka naMwari mukuru muzita raJesu amen. Ndokumbira vanoverenga bhaibheri 2 vauye vandiverengere bhaibheri. Ndichakurumidza kupedza kuparidza nhasi, Mwari achindibatsira. Saka ndikushauta hapana kana breastfeed kana 1, saka chechi ngaitopera na 4. Manaska, are you alive? Okay. You're very good. Andai kubuku ya Mapisarema chapter number 69. Mapisarema chapter number 69. Nezuru naiba wa mtare. So, pane chinhu chandakaona kuti mapurisa aza road. Saka ndakamiswa. Zvikanzi sei muchifamba moga ndikati nokuti ndinoda kufamba ndege. Zvikanzi kana mota ikafamba noita sei manheru. Ndikati iyo inotoziva kuti kana chifanira kufa inofira kumba. Chiri muroad. So ndina kuziva kuti munhu andaitaura naye angagumbuka. Ndobva ndatokubvunza mubvunzo kuti sei mota yadarika ndobvawomisei. Naye munosati ambuya ndachida kusungai but maansa enyu amunodavira makamboita mupurisa here. Ndikati handina, ndatotsvaka mari dzino andachitaura nemi svika ichibva ipano. Kureva kuti ndakabva ipapa ndatofunga kuti handidi chinhu chinondimisa kusvika ndasvika kwandiri kuenda. Ndoda kutoenda zvekuregedzera zvokudaro. So pane zvinhu zvinomisa vanhu munzira zvaunofanira kungotaurira kuti handidi kumiswa. 69 verse number 8 bhuku yaMapisarema. Mapisarema chapter 69 verse 8. Aha. Ndakava mutorwa kuhama dzangu nomubva kure kuwana vamai wangu, nokuti kusvikaira imba yenyu kwakandipedza. Kwavanokushorerai kwakawira pamusoro pangu. Verse number 12. Vanogara pasuo vanondireva ndiri chimbo chavakabatwa nedoro. Vanogara pasuo vanondireva ndiri chimbo chavakabatwa nedoro. Verse number 13. Asi kana ndirini munyengetero wangu uri kwamuri, Ishe panguva yakafanira. Mwari netsitsi dzenyu zhinji ndipindurei, nokuporesa kwenyu kwakatendeka. Andai kubhuku yaMabasa avaPostoli chapter number 5 verse number 23. Nezuro kwaiparidzwa kuti tichaverenga kubva kuna Mabasa avaPostoli chapter 25 pavhesi ya 23. 5 is 23. 5 verse 23. Yes. Pavhesi ya 23. Torongo takaiwana yakazarirwa zvakasimba kwazvo navarindi
nepanze, asi takati tichizarura tikasawana munhu mukati. Takati tichizarura tikasawana ani? Munhu mukati. Munhu mukati. Takati tichizarura tikasawana chi? Andai kubhuku yaEsther. Verse chapter number 3, verse number 8. Hamani wakati kuna mambo hachiperoshi rumwe rudzi rwa vanhu ruriko wakapararira nekutekeshera pakati pavanhu pamativi ose enyika dzoushe hwenyu. Milawu yavo yakasiyana nemamwe vanhu, havachengeti milawu yamambo, saka mambo haafaniri kuvarega varipo. Chapter number 5, verse number 9 in book of Esther. Ipapo Hamani wakaenda nezuva iro achifara nomwoyo muchena, asi Hamani wakati achiona Modhekai pasuo ramambo kuti wakaramba kumusimukira kana kumutya, akasvotwa kwazvo pamusoro paModhekai. Alright, thank you so much. Iwe pesira munduverengera Mapisarema chapter number 76, verse number 6. Verse number 6. Mapisarema 76 pa 6. Pakutuka kwenyu Mwari waJakobo, ngoro nebhiza zvose zvinobatwa nehope dzorufu. Thank you so much. Pane munhu washama muromo kutoshambisika chaiko kuti zvirimo here muBhaibheri. Pakutuka kwenyu Mwari waJakobo. Mwari ndomuda zvekutodaro. Pakutuka kwenyu Mwari waJakobo, ngoro nebhiza zvose zvinobatwa nehope, kwete dziri ordinary but dzorofu. Ngoro haina nzeve, isimbi. Kana Mwari vandoparidza atuka, ngoro inotobatwa nehope, muridzi achida kuifambisa. Reva kuti gore risati rapera, Mwari ngaambotuka bere nemutasvo waro vabatwe nehope. Vanotombokaruka vava kuna 2025. Vanokaruka watobata bhiza, watobata vhiza rako, ivo bhiza ravo rakarara hope. Muzita Jesu, haleluya. Muzita Jesu, haleluya. Tinoda kutenda Mwari wamasimba wose mangwanani ano nemukana wandapiwa wekuti ndishumire pano. Ndoda kuparidza nyaya yandakapa musoro unoti this condition is not permanent. Kana kuti ndakabarwa ndakadai asi handife ndakadai. Kana kuti zvandiri nhasi haasiriwo magumo angu. Kana kuti zvandiri nhasi musi wa 1 December hazvisizvo zvandinenge ndiri musi wa 1 January. Ndava ndina Mwari ane maitiro ake akasiyana nevanhu. Ndine munhu ari kundinzwa here? No stopping zone yakatsanangurwa zvakanaka namai Konje. Ndokubva maimufundisi wedu Maikasindi vauya vataura pamusoro pesimba reshoko. Simba reshoko muchatoriona kuti kuverenga Bhaibheri kunokubetsera kana wasvika panguva dzinorwadza. Shoko raMwari rinobva rakubatsira kuti ugone kupusha. Tine ari kundinzwa here? Tine ari kundinzwa here? Ndokubva muvhangeri Makazhu vauya vati kune murume anotendeukira umadziro oti ndorangarirai pandakafamba napo. Chakandibata kuti paari kutendeuka haana kuti ndorangarirai patakafamba semhuri, haana kuti ndorangarirai patakafamba nemukadzi wangu, haana kuti ndorangarirai patakafamba sechechi. Anoti ndorangarirai pandakafamba napo inini. Yapenda kudenga inoda kupesananaisa. Kana mukada kuita zvemhomho kazhinji kacho munosara.
ndosaka Jesu akwenda pamuchinjikwa anosiya boka rekutanga rana Judhasi kwekutanga ndokutora vanakomana vaZebhedhi vaviri ndokupfuura ndobva avasiya futi akati mweya wangu une shungu kwazvo kusvikira pakufa ndokubva apfuura mberi zvishoma ari ega. Zita ra Jesu amen. Zita ra Jesu amen. Pakuti ndorangarirai pandakafamba napo ndakaimajina ndikamboenda kubhuku raMaiosha ndikati ndiriko ino, ndopadaenda kubhuku reBeauty ndikati ndiriko ino, ndikaenda kubhuku remasubscriptions ndikati ndiriko here, because panoti pandakafamba napo personal. Tine munhu ari kundinzwa here? Tine munhu ari kundinzwa here? Gore rakupera kana ukanzi waakufa, unozati chakanditira zvakanaka nechekuti muprofita wakauya havasi vanoti kwanzi ndonzi meja 1 meja 2 kana vanani, unototumwa naMwari kwete nemweya wetsvina. Unototumwa naMwari kuti ndandomuudza kuti iwewe wakuenda hauchararami, chirayira nhaka. But achipedza kudaro anotendeukira kumadziro oti dorangarirai pandakafamba napo. Kwaiva wakapureja zvikani pachechi pano zvausina kubhadhara, ungati dorangarirai pandakafamba napo. Because vamwe vatori nechikwereti chestendi ino ichiri kutengwa, mabhuku akaraswa but kudenga zviripo. Stendi ino ichiri kutengwa pasina kana chinhu, une chikwereti. Ndobva patanga pachicherwa makomba, chikwereti chako chiripo. Ipapa patakupindira kuno kusaidi une chikwereti. Pamasimba ari kuda kusumudzwa anga achitaura, une chi? Uri kuti kudii nazvo? Saka pacho munozoita senge minamato yedu kana kuti kuparidza kwedu hakumeke sense. Asi nyaya yekuti zvikwereti zvamunopleja pamberi paMwari hamuite sei? Zakaria chapter number 5 verse number 1. Zvino ndakarinzira meso angu ndikatarira ndikaona rugwaro rwakapetwa ruchibhururuka. Akati kwandiri, unooneiko? Ndikapindura ndikati, ndinoona rugwaro rwakapetwa runobhururuka, kureba kwarwo makubhiti 20 noupamhi makubhiti 10. Ipapo akati kwandiri, ndiko kutuka kunobudira pamusoro penyika yose, nokuti mumwe nomumwe unoba uchaparadzwa kune rumwe rutivi sezvazvakanyorwamo, uye mumwe nomumwe unopika uchaparadzwa kuno rumwe rutivi sezvazvakanyorwa imomo. Ndichabudisa kutuka ikoko, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo, kupinde mumba mounoba nomumba mounopika nhema nezita rangu. Kuchagara pakati peimba yake kuchiipedza iyo pamwe chete nematanda ayo nemabwe ayo. Hapachadi kuti ndi-explain further. Zvanzwika. Ukapleja chinhu muimba yaMwari, edza misi yose. Munoziva kuti kune munhu wakakwereta mari yakawanda but wakamupa mbijana kusvika yaita sei? Tikapleja ibhadhare mbijana ndogona kupleja nchiti ndichawana 1000 but ndoishaya pamwe chete, asingandibvise mbijana ndichiratidza vanyora kuti chido ndinacho but zvinhu zvakambooma. Nekuti kune kutuka, munoziva kutuka kukabva kuna Mwari hakudzingiki. Kwabva kumadhimoni ndokwatodzinga, asi kwabva kuna Mwari hakudi. Nangotumaona Mwari kuti ndikuencourage pazvinhu zvawakabhadhara, zvawakapleja iwewe, kuti bhadhara mbijana. Zvinoita, munoziva kuti hakwadai vanhu vese vakabhadhara, ingadai taapana imwe level. Asi kune vamwe vanhu vakatendeka vapafuye kubhadhara. Umwe haasati atombobhadhara kana sendi, ndichaenda munondocheka natreasurer webuilding, asi kuti ndangu handisi mafira kureva, ndinoraramira kudii? Ndoraramira kureva. Ini ndoda kupinda nemi kudenga
mambo ndifarira muchindifadza panyika. Tondofara tese tasvika kupi? Tasvika ikoko. Kushandira Mwari, David anototi kushingairira Jehovha kuchandipedza. Ndine rudo nemi zvekudaro. Ingadai ndichiparidza kwamutare nhasi, but ndatoda kudzoka kuhama dzangu. Mwari akuitirei zvakanaka. Vhesi muiverenge. This condition is not permanent. Ndakabarwa ndakadai asi handife ndakadai. Ndauya kuzoencourage mumwe munhu ava nenyaya yake ava nemakore, but ndatumwa kukuencourage kuti this condition is not permanent. Wakabarwa wakadai asi haufi wakadai. Hakune basa rakabatwa pamuchinjikwa rinobudisa vanhu mune zvinorema. Hakunyange Satani akamboda kundisunga, asi ndinobuda chete nokuda kwaJesu weNazareta. Dai ndanga ndine time andasanangura pamusoro pemurume anonzi David, paanozosanangura kuti ndiri chiimbo chevakabatwa nedoro. Ukaverenga extra biblical sources dzinoratidza kuti murume anonzi David akabarwa baba vake vasingamutarisiri. Ndavapatsika nemagariro echiJudha. Hausi muJudha chaiye kana mbuya vako vasiri muJudha. Ndine munhu ari kundinzwa here? Ndine munhu ari kundinzwa here? Saka David anondoita sei kuti azozviti ndiri chiimbo chevakabatwa nedoro? Mukaverenga bhuku yaGenesis chapter number 19, panobuda Lot, ndokubva vana vake vaita utsotsi vakadhakisa baba pobuda rudzi rwaMoabhi. Stori yacho munobva maiziva kuti Mwari akurangarira isusu vana ushe hwekunze, achida kuticheta kuti tive vana ushe hwemukati. Naomi nemurume wake vanototora rwendo rwokuenda kwaMoabhi, kunyika yakatukwa, vachisiya Bheterehema, imba yechingwa. Ndobva vasvika ikoko, ndokubva Ruthi maaroorwa nemwana wake, varoorwa nemwana, ndokubva vagara nevaroorwa kwaIsraeri, patitsika nemagariro zvangasingatenderi kuti varoorane. Ndo panofa baba, Kirieni ofa, Maroni ofa, vamwe vofunga kuti ndakudzokera pandakabva. Ndobva vatanga mharidzo yavo, vakati asikana, ini ndakudzokera, imi chisarai kuno. Vasikana vese vakati aiyo, tinoenda. Mharidzo number 2, ndobva zvikanzi vasikana aka, paya mamboti ndokuteverai, but zero rangu kunyange ndikaroorwa handingabari murume anozokuroorai. Magepi anoda kuonerwa. Ruthi ndobva azviudza kuti aiwazve, ndakabarwa ndakadai, but handife ndakadai. Vakaita chifambi ndimai vangu, zimbuya rekwedu ndo rakaita chifambi, but zvokufira kwaMoabhi handifiriko. Ndakutotevera vamweni kwavakuenda kuBheterehema. At least ndine wekupinda naye, kunyange ndisingatenderwe. Vana baba nanamai, kunyange zvidzidza zviramba, but ndine wekupinda naye, anonzi Jesu weNazareta. Ndati kunyange zverudzi zviramba, asi ndine wekupinda naye, anonzi Jesu weNazareta. Mweya Mutsvene dai atibatsira kuti tirege kuvhairirwa nemamhepo. Ndava ndine wekupinda naye, anonzi Jesu weNazareta. Ndobva musikana ati mharidzo yechipiri, paridzai vamwene, kana muchirwara musarwara nepangu, ina handikuziyi. Anobva anzwisisa kuti kwatinobva uko kune chimwari chinonzi Kemoshi, but kwandakuenda kuna Mwari waIsraeri. Ndobva akati musachipisa nyaya yangu, Mwari wenyu uchava Mwari wangu, vanhu venyu uchivachava vanhu vangu. Kureva kuti asiya chimwari ichi, kuti ndakuenda Bheterehema. Pandiri kuenda Bheterehema handisi kuramba ndakadaro. Ndakazvarwa ndakadai, asi handife ndakadai. Ndakabarwa namai chifeve, asi handife ndiri chifeve. Ndakabarwa nembavha, asi handife ndiri mbavha. Ndakabarwa mumhuri neurombe, asi handife ndakadaro. This condition is not permanent. That is, this condition is not permanent. This condition is not permanent. That is, this condition
ndaitaura kwa Mutare ndikati aiwa izvezvi zvekudzokerwa mumashure nekutorerwa pasachadi ndiri kuda unoparidzira varungu. Ndobva ndabvunzwa neumwe munhu zvikanzi ndaone zvivindi zvakadaro ndikati ivo vaiva nezvivindi zvei kukwira ndege muya kuzoparidza kuno vasingazivi shona asi vakaparidza. Saka ndina chinonipa mugano kana ivo vakauya kuno vakaparidza hatoda kuendawo kunoparidza ikoko ndauya kuzoparidzira imwe hama makore raakupera kuti umire pamugano wotinopecha Mwari wanoparidza. Ndobva musikana ati ndakuenda nemimi kana muchirwara musarwara nepangu. To cut the story short ndichaitsanangura ndine time. Unonzwa bhaibheri roenda kusvika kamusikana akaonekwa kazvinhonga zvikanzi musiyirei dzimwe tsama zvinokodzera kundomusvitsa kumba kwaBhoazi. Extra biblical sources dzinoratidza kuti musi wakarara Rute naBhoazi ndo musi wakafa Bhoazi pataanga atodzikinura Rute. Ndine munhu ari kundinzwa here. Kufa kwakaita Jesu pamuchinjikwa akatodidzikinura inini. Saka mweya yeropa ngairege kundiita ndiriwe kwavo. Apane akandidzikinura, apane akandidzikinura. Ndati kufa kwaJesu pamuchinjikwa kunoita kuti ndigone kumira ndichitaura kuti my condition is not my conclusion. Ndakabarwa ndakadai asi handife ndakadai. Ndakabarwa ndakadai asi handife ndakadai. Mai vangu vakandibereka muzvakaipa asi handife ndakadaro. Extra biblical sources ndobva dzinotaura kuti murume anonzi Jese anotanga kudhauta dzinza rake after 7 boys. Ndobva ataura nemusikana wabasa achida kubara mana aifunga kuti zvingaita nani vanga vasiri vasikana vemazuva ano. Musikana waya ndobva ati pavanga vataurirana kuti vaonane mabasa erimaka zvikanzi tondosangana ikoko. Iye akavimbika ndobva ataura naNitizevheti mai vaDhavhidhi ndobva vaenda. Saka murume anonzi Jese anongozoona mukadzi ava nenhumbu. Ndopamunoona kuti ishu yaDhavhidhi neyaJose yakasiyana. Jose anovigira madzikoma chikafu but Dhavhidhi ndiye anoendeswa kumakwai. Kwavanoendesa kumakwai vaimupa makwai mashoma kwete nokuti Jese ane mashoma vachitikana mapere nemhuka dzinouraya neshumba dzikapedza mapere dzichamuraya patiye ari kunze koko. Ndopa unonzwa mukomana akutaura atarisana nemuFiristia akati bere rakauya shumba ikauya kana iwe uchida chuza kuti unoda kuva shumba here kana kuti bere. Ngatichandabata ndinobvarura. Saka David extra biblical sources dzinoratidza kuti pavaigara pamba pamwe pacho vaimupa tebho yake ega. Ndobva anonyora bhuku yemapisarema kuti munondigadzirira tafura pamberi pevadzivisi. Mukomana vachitauswe pano iye achirova tebho yake ndopari kunyora baba namapisarema akati ndakava kubva kure kuvana vababa vangu chiri kuitika chii vana vari kuti mwana ifambe. Extra biblical sources dzinoratidza kuti vakangoti mwana uyu ngaabve pano zvikanzi ngaagare pano arise makwai. Mwari achida kubudisa metsi dzake, Mwari achida kubudisa tsoro dzake pawakapindana napo mudikane. Mwari aida kubudisa metsi dzake, aida kubudisa tsoro dzake. Gore harisati rapera kusvika rapera. Ndati gore harisati rapera kusvika rapera. Unozonzwa bhuku yakusanangura 1 Samuel chapter number 16 yakuti Samueri anotuma paanotuma vaizva kuti muprofita wichete asi unouya kuzotuka kana kuropafadza. Vachimuona vanotyiswa but nyaya yacho haichatyise. Yava yeumwe musharukwa akurangarirwa ndiri kumakwai
kana murume ane magirazi ari kusaidi rekuruleft kwangu kune kamwe kamwana kaneta kamutonga so akachinzwika kunyange vamwe tikasanzwika. Ipapa vakanzi baba musi weSunday mundiririmbire song inonzi munhu weseredza posho. Ndokubva vateerera mukavabvunza kuti mune vana vangani havangakanganwe mwana kureva kuti paishu yaDhavhidhi panga pane nyaya apa yekuti baba vanokanganwa here kusvikira muprofita akubvunza kuti hamuna here. Ndongozoti kune umwe asi uri kumakwai zvikanzi hatigari pakudya kana iye asati auya kureva kuti mai vaDhavhidhi anidisevheta achiona mwana wake anoti mwana wangu wakabarwa wakadai apata haufi wakadai ndakakugamuchira zvechitsotsi asi haufi wakadai handine munhu ari kundinzwa here nina handine munhu ari kundinzwa here nina handati ndine munhu ari kundinzwa here nina hakuna nyaya dzavakasangana nadzo kubva gore richitanga kuti ndauya kuzotaura kuti what you are going through is not permanent. What you are going through is not permanent. That what you are going through is not permanent. Vanokuramba asi vachakuda vanoti hauite but vachati unoita. Unochiona chikomana chaakubuda chaakunzi nababa enda umboigira madzikoma mukomana achisvika ane experience yekumakwaya yekuti bere rakauya ndikadambura shumba ikauya ndikadambura anosvikirana naGoliatha. Goliatha akati pane murume here ndobva mukomana abuda. Experience yaari kutoshandisa ndeyekumakwaya. Paridza kwandiri kuita ndoziva Mwari zvaakandita saka ndotenda kuti pazviri pauriwe anotozviita. Ndobva mukomana akati anouraya muFiristia uyu anopiwei haasi kutaura zvekurwa. Goliatha ari kudawo kurwa naye pati anoti anouraya anopiwei. Gore rino risati rapera pane zvitomateina kuti ndinombotya wani chacho handizvipedze zvese kuitira kuti ndirambe ndiona vekufaita navo asi gore risati rapera pane chandoda kumbotyora nokuti kuti bhuku yata pakuzama kwaMwari waIsraeri pisa nengoro zvinobatwa nehope dzerufu. Hope dzacho hadzizotinara kureva kuti vari kurwa newe vanofunga kuti vakukunda. Ndati vari kurwa newe vanofunga kuti vakukunda bati pakuzama kwaMwari waunonamata chitoma nemutasvi wacho zvinobatwa nehope dzerufu. Ngazvimbobatwa nehope gore risati rapera. Ndati ngazvimbobatwa nehope gore risati rapera. Ndobonga David ava mambo vanaereabhe vanoti ndoda kuziva vakabuda sei apa. Ndoda kuziva vakabuda sei apa. Ndoda kuziva vakabuda sei apa. Gore rino risati rapera zvitoma ngazviite meeting zvanga zvati zvapedza newe Satani pachake ngaite meeting nokuti wanga achiti apedza newe but ngazvimboita meeting. Meeting yazvinoita zvinobva zvaimba kaso. Ndoda kuziva vakabuda sei apa. Ndoda kuziva vakabuda sei apa. Bata ipapo vana baba nana mai handiri kuzwa nyasha panzvimbo inoya dzinogona kukonzera kuti mumwe munhu azotaura kuti pano stopping zone revival pane zvakaitwa naMwari kunyanyanyanya zuva ranhasi zvokuti hausiwo mwedzi wacho handinei nazvo. Chandinoziva ndechekuti ndinocelebrata
ndinoshitenda muservice inoya kuti kune malimitations anofanira kudamburwa. Ndati kune malimitations anofanira kudamburwa. Ndotenda kuna Mwari wandoparidza anoita zvikuru kudarika zvatinofunga. Ndati ndotenda kuna Mwari wandoparidza anoita zvikuru kudarika zvikafungwa nen'anga. Toda kuziva wakabuda sei apa. Toda kuziva wakabuda sei apa. Vana baba nana mai wewe, hakuna Mwari anoyambusa. Apati panoda kuti utaure manzwi akataurwa namaimfundisi Kasindi une shoko mauri wozviudza kuti panapa nokuda kwaJesu handirambe ndakadaro. Kudenga ndinoda kuenda, pati pane zvandofana kunyararidza handisati ndabva pano. Pane zvandofana kusilenza handisati ndabva pano. Kana vana Filipi kudenga akaenda asi ambonyararidza n'anga kureva kuti ndisati ndabva pano. N'anga ngaimborasa akata gore rino risati rapera. N'anga ngaimboshayiwa akata dzayo ndati gore rino risati rapera. Muroyi ngaamboshaya bere rake ndati gore risati rapera. Muroyi ngaashaye chidhoma chake ndati gore risati rapera. Iye akatitendera kuti tipinde nemashiri kuti atore mbiri yose, atore mukurumbira wake. Anoda kuti utaure shoko raMwari. Murume anonzi Modhekai neanonzi Hamani amutengesa. Bhaibheri rinombondinakidza zvekutondipengesa chaiko kana kune chinhu chichandipengesa muparidzi. Nona bhuku yakutsanangura maCV anomboda ukaverenga chapter number 3 yebhuku yaEsther inobva yati Hamani mwanakomana waHamadhata muAgagi. Mambo Agagi tinovaona kumafilisti kumaAmalekites. MaAmalekites ndevapi? Ndokuya kumboenda Sauro obva adzoka namambo Agagi. But pano Hamani atanga dudu asingazivi background yemunhu waari kurwa naye. Satani ngaarege kukutsvairira azivo ari kurwa naye nokuti akatidena ana Mwari wandionamata wadena. Saka unoona bhuku yakutsanangura yakuti izvo murume anonzi Modhekai anoudza mambo zvimwe zvaakukonesa vamwe vanhu kupa kuna Mwari wekudenga. Kune vamwe vari kutaura kuti zvamakapa Mwari makawanei. Mwari ane tsika yekumbozorora achiziva zvichakuwira zvinopisa zvinoda kuti agokuripira patsika nemagariro echibhedhlera. Wanga uchiti ukatarira nyaya ikabatwa kuti ndeyeshuwa unofanira kupuwa mubayiro. But Modhekai akataura pamusoro paBhigitana naTereshi vaida kuuraya mambo. Ndobva akasapiwa mugove, ndobva anyarara. Modhekai ndobva Bhaibheri rinotoridzwa kuti pakupera kwacho Modhekai anotaura zvakanaka. Wakuenda kunext chapter Hamani anokwidzwa kudarika Modhekai. Akataura zvekuti mambo ari kuda kuurawa. Chikudzi wandobva timu rese ratanga kusaluta. Ndokubva murume anonzi Modhekai akati handisalute zvese zvese. Vadikani taakuenda kuholiday hatisalute zvese zvese. Ndati taakuenda kuholiday hatisalute zvese zvese. Vamwe vanotondodhakirwa shamwari, vamwe vanotondodhakirwa kwavakaroorwa, vamwe vanotondodhakirwa kwavakabara kuti vangu vavakabarwa mudzimai ndingazonzi ndasara ndega here ndisina kutamba. But Modhekai anoti ndiri munyika isiri yangu but handipfugamire zvese zvese. Unonzwa bhuku yaakutaura ichiita ndokubva Hamani arwadziwa mwoyo. Achirwadziwa mwoyo anopleja 10,000
10,000 talents. Sekuuraisa vaJudha. Because uri kuchechi kwamba tinopledge unotonzwa dzidziso. Kuona kuti am I doing enough kuna Mwari? Kana vanhu vanoita zvevadzimu vachienda kuvadzimu vavo vanoenda nemwoyo ndokupledge 10,000 talents zvikanzi vanhu ngavafe. Modhekai inobva uya pagedhi achichema. Esta akati ndomupa hembe dzokupfeka. Akati kwaJudha tipfeke hembe dzakadai. Kana tawirwa nemutoo wakadai, tinoziva kuti tikasimudza prayer Mwari unotinzwa. To cut the story short, unoona bhuku yakuta murume anonzi Modhekai anotiwe kana ukanyarara nguva yakafanana neinoyo Mwari uchatirwira nomwe mutoo. But iwe neimba yababa vako hamurarami. Modhekai ari kutaurira imanzwa aya. Chapter number 17 verse number 16 yebhuku yaExodus. Maamalekite anoti vana vaIsraeri vaakupfuura ndokubva vavanyima mvura ndokubva varwa navo. Mozisi ndobva akavaka aritari. Mwari akati I will fight with the Amalekites from generation to generation. Kureva kuti murume anonzi Modhekai ari kuti uri kuita manyawi. Kana iwe Esta ukanyarara, kune shoko rinoti Mwari anorwa nemaAmalekites. Kureva kuti mwana uyu angavhaire zvake. But Mwari akati ndicharwa naye. Ndobva musikana anonzi Esta ndobva act accordingly. Varinganendatuma nenyaya iyi. This condition is not permanent. Wakabarwa wakadai asi haufe wakadai. Ndati wakabarwa wakadai asi haufe wakadai. Ndati wakabarwa wakadai asi haufe wakadai. Ndati wakabarwa wakadai asi haufe wakadai. Ongo kune matare akagarwa asi gore rino hariperi zvakadaro. Season ino haiperi zvakadaro. Ndinotemba season ino nokuti ina Jesu wakauya kuzotidzikinura. Ndati season ino ndinoitemba patinoselebreta mabirthday evanhu panyika. Vanogona kuwana zvavangakupa asi ndauya neumwe murume kana vepanyika vachipa. Jesu anogona kukuitira zvikuru kudarika zvaunofunga. Ndati Jesu anogona kuitira zvikuru kudarika zvaunofunga. This condition is not permanent. Wakabarwa wakadai asi haufe wakadai. Kana Mwari akagona kusuwa Ruti atadziwewe. Mwari akagona kusuwa Jefta chifeve atadziwewe. But chinongodiwa semakristu kurarama zvinodikwa naMwari. Ukati fambe womboti ndorangarira imari pandakafamba napo. Ndati ukati fambe wozviudza kuti vaprofita vadzidzisa vakafira Jesu varipo pamwe naKristu. Neni ndichaendawo ikoko. Saka ndofana kurarama zvinodiwa naMwari. Ndava kurarama zvinodiwa naMwari ndo zvinoita kuti zvinhu zviitike. Nokuti mapisarema ati pakutuka kwaMwari waIsraeri bhiza nengoro zvinobatwa nehope huru. Ndichiparidza musevhisi inoyi toda kumboti BP ngaimbobatwa nehope dzerufu. Yanyanya kuita mukurumbira munyika. BP ngaibatwe nehope dzerufu. Ndati Kenza yanyanya kuita mukurumbira munyika. Ngaimbobatwa nehope dzerufu. Shuga yanyanya kuita mukurumbira munyika. Ngaimbobatwa nehope dzerufu. I declare mumwedzi watinoselebhreta kubarwa kwaJesu panyika. Ndati kune zvirwere zvaakutora mirisiri yazvo. But ndiri kudeclare ndakamira paaritari ino. Zvirwere izvozvo ngazvimbobatwa nehope. Kwete dziri ordinary asi hope dzerufu. Akabata vhiza rako rekuti usaenda kwaunofanira kuenda. Ngaambobatwa nehope dzerufu. Akabata njere dzemwana wako. Ngaambobatwa nehope dzerufu. Akabata utano hwevana vako. Ngaambo
kuenda vadikani hama weya aiwa kararamira kwatiri kuita hatisi kukafarira ngavambobatwa nehope dzerufu vanokonzera kuti mamarriages vanhu varambane munyika. Handine shungu vadikana, bhaibheri rinoti Mwari vanovenga kurambana, saka vari kukonzeresa kurambana ngavambobatwa nehope dzerufu. Ndati vari kukonzeresa kurambana ngavambobatwa nehope dzerufu. Chakauya nemadrugs ngachimbobatwa nehope dzerufu. Ndati chakauya nemutoriro ngachimbobatwa nehope dzerufu. Vadikane Zimbabwe yatekeshera madrugs, asi toda kuti this condition is not permanent. Atasimuka sevana vaMwari. Handati toda kuti this condition is not permanent. Chihure chakuda kuita akunge chiri mustaira, asi ngachimbobatwa nehope dzerufu. Mangwanani anondichiparidza avadikani ndine hasha dzekuti mutoriro haungaite mukurumbira kudarika vhangeri raKristu rinoparidzwa. Majuzo angatendeusi vakawanda kudarika vatinotendeusa tichiparidza. Iwo majuzo acho ngaambobatwa nehope dzerufu. Ndati December 2024 majuzo ngaambobatwa nehope dzerufu. December 2024 majuzo ngaambobatwa nehope dzerufu. December 2024 vanokonzera maaccidents ngavabatwe nehope dzerufu. Tinoita kunge ndisina vanhu vandiri kutenderana navo pano. Nezuro pandaifamba murodhi kunyange pakuenda ndakonza kuti ndakaona kuti mapurisa atomanga maroad blocks. Nhasi makuseni pane mwana wangu andachitaura naye anoshanda ikoko achiti mama, from 15 December to 15 January no off. Basa redu nderekuchengetedza vanhu kuti vafare vasina zvingavanetsa. Murodhi unoziva kuti murodhi maakufambika zvikanziko zvino traffic inenge yakabanga murodhi ichitarisa kuti hapana matraffic offenses here ari kuonekwa. Nezuro ndaitonzi reflector renyu iro rekwakati harisi kuoneka, havasi kuda zvakadai. But maKristu chete tisu tetakazorora takavata, hatina maoperations atinoita munguva yakafanana neinoyi. Ini ndiri kudeclare, umwe munhu ari kutoti hafonjo, but kunyange ndiri ndega I declare mamhepo nevanozvikonzera ngavabatwe nehope dzerufu. Vakatojaira kuti vanhu vakuenda kuholiday, vamwe vanondokonaniswa vasvika kumafamilies vafambira kundofara. Ivavo vanokonzera confusion kumafamilies ngavabatwe nehope dzerufu. Ndati vanokonzera confusion kumafamilies ngavabatwe nehope dzerufu. Vanokonzera maaccidents muroad ngavabatwe nehope dzerufu. Tinozviziva kuti Herudhe pakabarwa Jesu akatoteura ropa, saka kune mamhepo anoda kuteura ropa. But ndakamira pano, mamhepo akaasaiwa kumaaccidents ngaabatwe nehope dzerufu. Ndati mamhepo akaasaiwa. Umwe unobata zvodza kuti vari kungofira yawe nekuparidza because kumushandisi kuenda. Munofa muri muno muHarare, chituna chenyu ndo chinozoenda kumusha. Pari kungodiwa nyasha dzaMwari dzaJesu watiri kuva. Chakanyanya kundinonosa kunyazura kwanga kune accident yanga iriko, saka mota dzasingachafambi. Kusvikira paZimura panga pane accident yanga iripo, saka mota dzasingafambi. Kutomira for an hour, wakamira ipapo. But maKristu takanyarara. Ndakudzwa kuti mapurisa nemaoperations avo tadita kuita yedu semaKristu, nokuti simba racho takaripiwa naJesu pamuchinjikwa. Ndati simba racho takaripiwa naJesu pamuchinjikwa. Unonyararireiko nguva yakafanana neino? Ndati unonyararireiko nguva yakafanana neino? But
anoti Mordekai anoti iwe kana ukanyarara anenguva yakafanana neino Mwari uchatirwira nemwamutoo andiri kutsvaga hama dzinodaiwa isi toda kutombodzivisa hatoda kutombokonzeresawo munyika yomweya hatoda kutombomangawo maroadblocks edu hatotaura kuti chihure ngachibatwe nehope dzerufu patiri kucelebrata kubarwa kwaJesu majusu ngaabatwe nehope dzerufu patiri kucelebrata kubarwa kwaJesu zvitoma ngazvibatwe nehope dzerufu pakutuka kwaMwari waJakobho ndati pakutuka kwaMwari waJakobho usateerera Mwari waTonamata haana kufanana nevanhu asi panoda munhu anomira ndosaka muranda waMwari akataura Jesu aipindura neshoko akuti Satani akati hapadarikwe atoti tinodarika nokuda kwaJesu handati Satani akati hapadarikwe ndoti ndinodarika nokuda kwaJesu Satani akati wakabarwa wakadai handoti handisini ndakatanga chapter 3 yebhuku yamabasa vapostori ine wakabarwa ati ari chirema asi haana kufa ari chirema handine munhu ari kundinzwa here inini handine munhu ari kundinzwa here inini shoko iri mboritaura unonzwa bhuku yaakuta murume anonzi Mordekai 47 verse number 27 49 verse number 27 iye bhuku yaExodus inoti bhenji uribere mangwanani ucharongedza zvawakapamba Mordekai anobvebha anotaurwa kuti mwanakomana wabhenja anobva kurudzi rwekwaBhenji saka akazviudza kuti usanditeerera ndine rudzi naBhenji Bhenji ibere rinoparadza ndoda kuti umbozviudza kuti Satani usanditeerera gore raakupera ndine rudzi naJesu weNazareta ndoda kuti mamhepo ngasanditeerera gore raakupera ndine rudzi naJesu weNazareta kunyange iva Maria haana kuti umwari chinhu chingabatisiswa asi akaburuka nokuda kwangu ini newe this condition is not permanent inoda kuti iwe utaure Mordekai anoti kunyange ndiri munyika isiri yangu asi handiurayirwe muno nekuti ndine manzwi andinoziva kuti Mwari wakati ndicharwa nemaamalekais from generation to generation ndingati ndinonzwisisa kuti Mwari Jesu akakunda Satani pamuchinjikwa toda kunamata pamberi paMwari ndoziva kuti kana vanhu vachida kudya vane zvekuparidzirwa asi nyaya itori nenyaya patakatarisana napo Satani ane maroadblocks ake akaita asi toda kuti mapurisa ake aSatani acho ngaabatwe nehope dzerufu vanotenda vachifamba vanotenda vachirarama Mwari uyu akatipa simba rekuti titaure nemuromo wedu Jesu aitoti akatifambe kuti wakomana ndinofa pazuva retatu ndinomuka ndaifungisisa musuno ndichiverenga bhaibheri chiona kuti Mwari aiva netsitsi but pane zvinhu zvaanoviga kuitira kuti zvimwe zvinhu zviitike murume anonzi Joshua zita rake rakafanana neraJesu saka unoona kuti Mwari akuona Kenani anoti mukomana iwe kunyange zvake anga arova pakutorova kwake dombo ndakangofunga semushumiri weshoko kuti anga atopa chitsvabe kuna Joshua because Joshua ndiye the type of Christ saka anoti achisvika Mwari ndobva Mwari uyu denoti maKristu aiziva simba raanaro anotora Mozisi okwira naye pamusoro pegomo obva atichiona nyika yandaitoparidze nokuti Mwari nenyasha dzake aigona kuwira Mozisi tsitsi nokuti nemwe nguva Mozisi ane paakakumbirira vanhu zvikanyusa vaparadzira pano vaIjipita vanozoti kudini saka Mwari achiona kuti uku kwaakufana kunyika iyi kwaakufana kuenda Joshua the type of Christ
anotora Moses okwira naye pamusoro pegomba omuratidza nyika. Opedza ndaifunga kuti bhaibheri rinoti akamuuraya ndobva akamuiga. Saka ndaimachina simba rina Mwari kuti akangoti mukomana vata pasi ndobva akati nyika ngaivhurike, ndobva yavhurika, ndobva ati chipinda mukati, ndobva akavhara, ndobva pamera miti. Bhuku inoti hakuna anoziva pane guva raMozisi. Mamwe makuva ese anoonekwa but raMozisi ndobva zvatoclosana ipapo. Mwari akati Joshua chiita take over the type of Christ. Simba vadikani riri muna Kristu kana tikarishandisa tinorarama zvakanaka. Ndoda kuti usimuke pawakagara, handina munhu wandiri kunamatira, ndoda kuti uzvinamatire iwewe. Because shoko iri ndiwe unofanira kuritaura kuti pakutuka kwenyu Mwari waIsraeri, ngoro nebhiza zvinobatwa nehope huru. Ngoro nebhiza zvinobatwa nehope huru pakutuka kwaMwari waIsraeri. Tinokutendai Mwari wedu, imi mune simba rinoshamisa Mwari. Zvatatarisana neholiday Mwari, uye mumwedzi tiri kucelebrata kubarwa kwedu. Pane murume akauraya vanhu, but tiri kurambidza rufu, tiri kurambidza maaccidents, tiri kurambidza rufu runobva kuna Satani. Tinorambidza maaccidents, mweya inokonzeresa maaccidents ngaibatwe nehope dzorufu. Mweya inokonzeresa maaccidents ngaibatwe nehope dzorufu. Mweya inokonzeresa confusion ngaibatwe nehope dzorufu. Mweya inokonzera confusion ngaibatwe nehope dzorufu. Majuzu anokonzera maaccidents ngavabatwe nehope dzorufu. Vakabata progress yevana vevanhu ngavabatwe nehope dzorufu. Nokuti pakutuka kwenyu Mwari waIsraeri, pakuripiuka kwenyu, ngoro nebhiza zvinobatwa nehope dzorufu. Ndiani wakafanana nemi vatiri kucelebrata kuuya kwaJesu panyika? Chese chinoda kurwa nevanotenda ngachibatwe nehope dzorufu. Chese chinorwa nevanotenda ngachibatwe nehope dzorufu. Chese chinorwa neanonamata, chese chinorwa nepafountain of life ngachibatwe nehope dzorufu. Chese chinorwa nemwana wapafountain of life chinobva kuna Satani ngachibatwe nehope dzorufu. Muri Ishe wemadzishe, muri mambo wemadzimambo, chene chene
tinomukudzai, tinomukudzai Changamire, tinomukudzai mushinga yerugare. Chese chinorwa, aritari yese inorwa nevanonamata Mwari, aritari yese inorwa nevakatenda muzita renyu, ngaimobatwa nehope huru. Tiri kunamatira pfuma, tiri kunamatira pfuma. Wese anobata pfuma yavo ngaabatwe nehope dzerufu. Wese anobata mabhizinesi avo ngaabatwe nehope dzerufu. Mwari waIsraeri, vaitirei nyasha musizeni ino, vaitirei nyasha musizeni ino, vaitirei nyasha Mwari weye, vaitirei nyasha Mwari weye. Vanotengesa, vaitirei nyasha, vanotengesa, vaitirei nyasha, vanotengesa, vaitirei nyasha, vanotengesa, vaitirei nyasha. Umwe neumwe nezvaanobata nemaoko, Mwari vaitirei nyasha. Wese anoda kurwa navo ngaabatwe nehope huru. Kunyange vakaisa chinorinda bhizinesi, ngachibatwe nehope huru. Mwari ndiye akatibatsira, Mwari ndiye akatibatsira. Festive season, Mwari ngaakupe mari. Zvaunobata nemaoko ngazviropafadze. Mwari ndiye muridzi wesirivheri nendarama. Akabata promotion yako kwenguva huru ngaabatwe nehope dzerufu, usimudzirwe. Akabata bhizinesi rako kwenguva huru ngaabatwe nehope dzerufu, bhizinesi rako rifambe. Izvezvi so isu maKristu tisina takanyarara, but vari kundotsvaga matombo avo, vari kutsvaga soti yekuti ngandise pamusika wake, ngandise paanotengesera kuti asawana mari. Asi chese chiri kuiswa pamusika chinobva kuna Satani ngachibatwe nehope dzerufu. Chese chinotaurwa pabhizinesi rako chinobva kuna Satani ngachibatwe nehope dzerufu. Woku vakatanga gore mari isingabatiki zvakanaka, asi gore rakundopera mari ngaibatike, nokuti mari ndeyababa vedu. Chese chiri kurwa ndokunzwa kuti timboti pamberi zvishoma simba riko toda kuti uimbe we lay our crowns tingonamata. Handina munhu andikunamatira, but zvandiri kutaura uri kuzvinzwisisa. Vamwe vari kutengesa nevo vari kuita mari. Chiri kukonzera kuti iwe uite chii? Kune vari kureverera, but ivavo vari kureverera, that condition is not permanent. Ngavabatwe nehope dzerufu. Vamwe vari kungotengesa makabheji vachirarama, vamwe vari kungotengesa zvauri kutengesa vachirarama, but iwewe zvako zvinoita kunge zvine ari kudzora. Iye ari kuzvidzora iyeye ngaambobatwa nehope dzerufu, ngaambobatwa nehope dzerufu. Vamwe vane mafaira akatovigwa pabasa, vamwe vane tsamba dzakavigwa pabasa. Umwe anonzi kuti apiwe vhisa, pane bepa rakashayikwa, iyeye akarishaisa iyeye ngaabatwe nehope dzerufu. Vhisa iroro riite, mukana uyoyo uite. Vandingati ngatimboitai serious, ngatimboitai serious nokuda kwaJesu. Mararamiro atiri kuita hasi yedu, pane maaritari iri kutirwisa, iri kuti ngavazvishaye basa, kuti vaone senge kunamata Mwari akubatsiri. Asi 2024 December, chese chinorwisana newe chisina kutenderwa naMwari ngachibatwe nehope dzerufu. Hope dzacho